uyu murume agere apa chikomba chemukadzi wangu aripo panze madzimai ndauye nemoni jamani garago nemoni nenda basa rako kwanza uli chikomba chemukadzi wangu kombera taurisa kwete ine handizvizive auzizive emugare pakati murume wava ndo mukadzi wava pagara iminge negara kusere namai ndarasika ndakukanganwa murume wenyu ndouiko sebereka nemurume wenyu murume wenyu ndeupi sebereka murume wenyu ndavi koichiwo mati togarisana kumaraini pati murume wenyu ari kutika wechikomba kunyebe mati kunyebe kubatiswa ndizvizivi pachika uye abvuma kave kuti chikomba chii saka mutadaro kuenda zvawataure muchatsonzwa vatozovataura munoziva zvipi miki pamusoro edai zvakaitika inga iri nyaya yefoni taida kuketa foja kumba kwani yanga iri nyaya yefoni taida kuketa foja kumba kwavo ehe saka vakafona shuwa kwako kusena vakafona vakati muri kwekumba here ini shuwa ndikadai kuti chii ndiriko asi kunoko kwandaita se kwandaiketawo foja ikoko zvikanzi muri bhizi ndikati ndikuketa foja fupi kumusoro kugoma ndokwanzi kuketa foja pane vanhu vari kutaura vadi kunyarira tanzwa nyaya iyi zvikanzi vari mawindo ibai zvikanzi zvikanzi right yangoperekera sei yakadaro foni inibva ndaenda kubasa taurisa yave kusiri kwasunzwa vandaenda kubasa kwandaenda vandapedza kubasa reribva ndadzoka kubva kubasa madzimai ava pakasara foni iyi yanga ine airekota kufunda kwakaita kwapi shuwa ndadzoka ndo pakachibvunza kuti madzimai mambofonerwa here nababa aroni ndikati shuwa chii ndambofonerwa nani nababa aroni ndikati ndasikunda kuya kusesei kuketa foja yenyu ndiri bhisi ndikuketa ukupi ndikuketa kumusoro kwanzvadzi wangu kwandiri kuketa foja zvikanzi right zvakapera zvakadaro foni nhamba dzenyu baba vakadziwana sei tagara taingoshandidzana tichifonderana mati sagreda ati muri greda foja ndozviredza taingoshandidzana kuti munofonerana novava nokuti munosenzeiko kune tinosenza ikoko zvazviziva here kuti munofonerana nouyu wanatoziva nokuti kana iwo mombo dzavo dzaishandako vagera chikoshanda taingobatsirana ndizozo here mukoma kwete kwemisema zotawo chikomba chemukadzi wenyu zvakaitika ndakanga ndiri kubasa pandaibvawo ndakasvika adzimai ava watobva pamba pana adzimai vangu wachiti amai mondi mambofonerwa ina baaroni adzimai vangu akaramba handina handambofonerwa nebaaroni akati hauna kufonerwa nebaaroni anzi handina alright adzimai ava vaenda vanotora anonzi Jesi kuti ahwitinise kuti anzwa udhiyo achifonerana naadzimai vangu ava kuti wanosangana kupi amene kwawaida unosangana kumusoro nani nababa Aroni. Saka zvadaro wakauya mai Aroni varwisani varwisa adzimai vangu apamba adzimai ava bozi wakanga wabata udhiyo wachifonderana navari wangani wari 2 mai Aroni wacharo vari pasera mai Aroni mai wachichawo
Handina kumbowarwisa Makaita sei? hapana uye ndakamboenda kumba kwavo kutobva ndanovabvunza seudi ranga nanzofuna vachifunda namadzibaba vangodaira kuti zvishuwa madzibaba vandifonera kuseni ndatoona navo vachibvunza kuti tiri kukunda here kuya kuzokuita koja kumba kwangu wadaira vakati kana ndapedza kuenda kwandikuketa kwemimba vavabvunza vakarambiriya kuti mambofonerana here nababa havana kundirambira vakadai taura baba Amani. Imamaro. Avo baba vanorwara. ava Kana mukavatarisa. varwari baba Handimukudza kuti ndo baba vakaita kuti vavake mushano mudzimai. Pemini kusvitora kuti zokuvapa urwere hwavasina. Ko kana muchivati mimi kurwara nekuti kana mimi muchipokana nezvavari kutaura kuti mimi makaonekwa muchibva pamba pavo muchibvunza ava vachipokana imi motaura kuti baba ava vari kunyepa. aiyo pamba pavo zveshuwa ndakasvika ndichibvunza kuna amai ava Vangani vakafona pafoni yemurume wenyu mukavateera mukavabvunza. Ndivai mubvunzo. handina wanga ndakamborikunda Mai munozviziva here kuti amai ava ndigreda? Chakakupai kuti munoziva basa raamai ava imi mozoenda munhu wamunotoziva basa rake muchibvunza kuti mambofonera here murume wangu imi muchitoziva basa remunhu mama chitora kuti apa chakaitika ndezvekuti handisina vatataurana navo inini pachezvavo kuti vayozopinda futi vakatanga kutaura namadzibaba baba ndovano kupamba kana muri pamba imi ndinotsvaga grade here vati baba ndovanotsvaga grade inini nandisipo Anotsvaga grade ndiani? anotsvaga grade ndiani? baba Saka imi makashora baba vaka kuti vatauri vafonerani nagreda imi musingazivi. aiyo handina kushora but ndakatoenda ndichida kubvunza kuti vanga vatoudzwa here kuti vauye kuzoketa kodya kumba kwangu imi makarwiswa here inini Namai greda taitaudza ari mashoko kuti kudii ava achiti amaruno vachiti sei sabhuku apedze nyaya taurira mai vachiti sei mazofonerwa nababa aroni Wakuramba sei kuya ndisipo sei mama mukuramba kuti amuna kuenda kunonorisano wavo maramba ndanetsana navo aiyo kuvarwisa handina ndati maramba mubvunzo mubvunzo nachangamira maramba emimi kuti hamuna kuzozviita handizvamamuchita mati mimi ndingazi munobvunza asi handina kugoita zvonoizi chichi handizvamataura nyaya ndaramba kuva ndekuti kurwisa amai avo handina Audio kurwisanachidaira yacho ndaipireyo makaisa ku taura murume pamusoro ishebushu pamusoro dare rose ndini sabhuku mushonga yakashanda nyaya yevanhu ava changamira kubatsire muchizini ndini nguva yenyu ndishona akapada saizvozvo nyaya yemushanda zvakasimba ebveusema kapedzera abvuma muchokwadi takatadzana mai muhonde ava zve vakabvuma kuchikwadi takatadzana sema dare rakati zvomunombo hupi mai vakatava nezvipfeko zvomukati zvasema ndini asi sema akaramba kuti unonga vakati kwete unonga hachi zvipfeko izvozvo zvedare ramambobushu mameresi aya Wakasainira? kuti mumang'ariri sema achibvuma kuti chokwadi ndakatadza kunyebera mai vari pakati kunyeba here zvekutaura sabhuku ama muna kutongwa nasabhuku watitonga saka matengwa pamusoro edare munhu akadaira nyaya yava seamai avo vakadaira nyaya ava apo vainzi maitsatse ndovakahwitinisa nyaya yekuti sabhuku vazorekodha mubhuku mavo pate zvavo amai avo havana kudaira amaitsatse aiziva zvipfeko zvababa kwete zvaiziva naamai ava zvipfeko zvacho zvavakataura izvozvo ndakatopokana nazvo kudariko amai muri kuziva here kuti imi ndimakakonzeresa kuti vanhu vasvike nhasi pavari nhasi imi aiwa wakapindura mukuzviziva here kuti ndimakakonzeresa kuti nhasi pasvike pane vanhu vakagara apa
usaziva kuti angamire. Mushure Aiwa, mokubatashanje. musanyepere kusaziva. Nokuti mimi makatera foni. Uchishe. Kuti madzibaba wangu. Ubvunzwa ndivavo. Mama. Avachishe. Kugarisana marani. Togarisana Zomando ipi? Zomando ipi? Garisana kwacho. Zomando ipi? Kugarisana mvillage. Amai. Amai. Avachishenya. Murikumuda. Chinzai mbvunzo. Murikumuda iyo. Magarira shakutonetsa. Ndiweona manje. Anzi? Ndimona ndimagarira acho. Kana muchimuda Tatongonetsa. Zvinorambika sei kuti mune chikoma. Mama. Uchishenyu. Unomuda here? Odi iri kupi ne? Odi hapana mazuva. Vanhu vakarara vese nacho. Sabu. Kangapi? Vakarara vese. Mai vakabvuma kuti chwadi ndini vakarara naika kawanda. Nai mama. Marara vese kangani? Ndokuisa mombe 7 mwasi. Ndini zvokumanikidziwa handina kunzi vebvuma kuti zvakati zvakazodai. Aikumanikidzai ndiani? Aimanikidzwa nani? Nyaya dzaipa dzaitaura. Nani? Ndivo vakanditaurira muromo. Vapi? Ivavo. Ndovaiti chii? Waita nzenda kuti kudare zvakati ndione kukubhadhara. Anzi? Aiwa, iwe samaroko basi. Amai, zvataurwa nasabu kwamazvino. Mabvunzwa panapa kuti makambotonga nasabu kwamuna kubvuma kuti makatongwa. Ndakatonga. Saka sabu kwanonyepa. Ndozvandiri kutaura. Kuti Kuti zvabva kune ava. Kuti Zvandaitaura kukudareko. Kuti Tanziita kuti ndakarara nababa kuti tione kuningirikini kubhadhara. Saka ndazozviona ndokutika hazviite maitiro acho mararama andakuita ndisandaramba kuti aiwa ndizvo zvokumanikidza ndagachaudza kumba kuti nini. Anzi vakakuti chii? Anzi? Itai kuti ndakarara. Dzokeredzai handisi kunzwa. Hanzi ita kuti ndakarara nababa watione kubhadhara mombe. Saka Ridare village. ndozvamakurambira murumezo. Ndakazozviona kuti hazviite. Napamombe. Samurugara naye murumere. Ndokamatoba kumba mesi. Ko uyu makarara naye kangani? Handina. Saka makangonzi mimi itai tibhadhara mombe. Pamabvuma. Ridare village ka. Nyaya yefoni ndakudza yekuketa kwefoja. Mune makore mangani muchiketerana foja nababa? Isusu takauya gore rakapera. Bvunza mumabvunzwa zvawabvunza. Handisati ndaketa nokuti tese tiri vaenzi. Saka matomboketa foja kwavari. Saka manje kunhamba dzavo taida kutotanga gore ratauya. Kunhamba dzavo makadziwana dzakawanikwa kupi dzenyu? Ndozvandatara kuti taishandidzana aiwa mati mimi musatsva. Handazoiketa foja yacho. Ndaida kuketa. Alright. Yawo. Next dance. Zokaimswa 8. Inoda pane time. Ine malupos akawanda. Sabu, itaura ini. Munonza maminesi. Unaya maminesi. Munouya nawo. Unaya nawo. Moya maitsatse waweki. Manzwa statement yemukadzi. Maitsatse ndivo vakaita kuti score panyaya ndiemusustendi pagereyani ava. Rega ndikuudze uyu murume uyu amaitsatse vakati ndatengesa munda kune murume uyu. Uya ndikutengesere munda. Ini ndoita investigation yangu yandakupusa. Uyu murume uyu abva kudharo inakaisa mari kuna maitsatse $400. Unyepera mai. Vaisa $400 vachitengesa munda kune murume uyu. Azinzwa. Munda uya manje. Vana ndokuva maitsatse kuti munda uyu sei? Saka murume uyu afanira kudzokera kudharo ino. Saka turamutsvagira trouble. Ndangozvitaura ndasingadi kuzvitaura. Saka nyaya ine malupos akawanda.
uyu anogona akanyika mukadzi kasi anogona anoda kudzingwa nekuti mari yakachikwa kudhara pasisina. Saka uyu paakugara pamba paamaitsatse nokuti wangamutengesera munda asi rizvo isapo arikugara pamba pani awe usi kuzviziva ndakukuudza wanga uchiziva here nozvakaiti ari kutsvage kuno kuyani kumba kwake kudharwe kungobvunzwa interest iyo hauna hama here wawirire kuno hauna kupera maitsatse mari wakapa mari. Saka mukutira kukika munhu indirect muchimisira chikombo hazvina kunaka. Toda kugara zvakanaka munhu yamuswa 8 amaitsatse ndoti vave varipo mazvinzwa here. wewe wakabhadhara stendi baba na kuzi aingotengeswa ngemaswiti mwana wavo musikana mukuru murume wacho vanga vari kupi basara. Mambo toona kurebesa nyaya pamwe zvataurwa nomukadzi wako zvinhu here kuti mama wirirana kuda kufikisa ngavamusaiti ndondoti ngavamusaiti tinobata mbavha dzese kamwe chete. Inini ndimani agara iri mashuka kwamai hawakutikana nekuda kwemvura. Mvura yanaya ini ndakurumidza kubuda vachiti vari kuteera saka ndavafona vachiti ndakutikana nekuda kwemvura yanaya asi pane mumira kutaura kuti vakutikana nekuda kwemvura yatanga kunaya wambotarisa time ndatarisa time zveshu yanga tichiti chii zvadziri kuma 2 hauna kumbotarisa time right shaman witness amai vatikati vauya vari kupi amai handisi kuziva mupurisa ndakavaudza kuti ndavaudza vati vari kuuya vauya ndachaka amai vandikati amai vataiti vauya sabo pamusoidari chikwadi mpusangu akaenda ikoko akavashaya shoko ndibvasiya pamusha samai vanoshavashava usika nhasi ndopandaona wangoda kunyepa but waushaya zvekuita wazogona kuti waizoda kumurisa tita witness panapa patine une zvimwe zvaunazvo ndinadzo panyaya pakubvunzurudzwa kwakaita nyaya last time vanhu vese vakandirambira asi sewagarisani ndakatorana nemurume uyu naadzimai wavo naadzimai vangu naatezvaro tichida kuti tizame kugadzirisana saka ndine maudhi andairekodha vachipupura kuti matauriro awaiita ndokumbiroka for the sake of time ndokumbira munhu wana ateerere avambosumuka uchite dzimwe nyaya uteerere audio sumuka yenyu mukuronga saka zvadaro vachibhereketa saka zvadaro avamai vachibvunza mukadzi webaba
mukadzi wababa wabvunza ndizvi abatira Autopedza. Dzokereza. mukadzi wababa achibvunza namai akazokaira kuti ndishuku munokuva kwachibvunzana zvemadirections Simukai baba munosaina. Mati amai baba wachisaina. Simukai kamtoto mukuluze kuna baba. Pamusoro wedare ndakubvunza inyaya dzefunga dzinenge dzabatana because audio iyi haisiro yemusi watakanetsana iwowo ndeyekumashure patakatanga kunetsana kumashure. Mainesera nyaya iyi. Yanga iri nyaya yefoni futi. Yanga ita sei phone. Yanga yangoringa iri. Aiwa kwete. Zvakaitika ndezvekuti inonosaina hako azimai chongezi. Uzogara uchangosaina. Chama simuka unosaina. Enda hako unosaina akwandisi kucheka kana ndikudzoka ipapo here. Ubvunza. Taura nyama. Musi wakafonerwa chinzi vakabvunzwa kunzi muriko here kumba wangaida kubvunza kuti vauya kuzokita foti vachienda kunonzi kugomo rechemhanza kwanga vachienda kunoketa ndopa wakabvunzwa kunzi muriko here kumba zvikanzi apa ndakutobuda nandiri pasi ndakutobuda ndakutokwidza kuenda madzimai ndopa wakati orit ndakamira pakakomoka kutaurwa pamba patinogara isusu kari musedme road pamba patinogara ndopa wakati ndopa ndakamira ndikuonei ndakubvunza kuti muchiri kukunda here kuketa foja kana kuti hamuchazvikunda ndomusi wakafonwa oti hongu ndiyoyo zvandakaita ndezvekuti ndakabvunza ndakabvunza nditi kuti mambofonerwa here ndopa wakatokutanga wakanditi kwete handina kumbofonerwa ndopa ndakati inini ndanzwa mimi muchibvunziwa kunzi muriko here kumba makadaira kuti hongu ndiri pasi ndakutobuda ndakutokwidza. Mubvunza amai. Hongu baba imimi mukabvunzirei mubvunzo iwowo mai ubvunzirei muzviziva kuti ndauri kuketirai fodya koza ava ndovaiketirai fodya maiziva kuti vachangobvunzwa mubvunzo baba vafona munhu watoketera fodya mai Alan mubvunza mai Alan kuti wafunwa nababa Alan imuchichiketerwa fodya ai vanga vasati vamboketa fodya kana inini vati ndandisati ndaudzwa kuti ndo vari kuda kuketa fodya kumba kwangu ndaida kubvunza kuti ivo paaudio pakabuda kuti nzi muri kukunda here kuuya kuzoketa fodya ndoyanga ndida kubvunza because vaikataurika ndakandisipo maifanira kubvunza amai ava here kana maifanira kubvunza murume wenyu makodzero yanga vachivava zvokuchinaitwa naokuvaamaya vachivava vachivabvunza kuti chakaidini amai nini amaitaura kuti tiri mukusangana nababa mumusana baba amai anogonera ndizvokabindura izvi zvekuti wamaifanira kubvunza pakati pemurume wenyu naamai vacho vasipa pandiani vandaibvunza ndi baba vakanditaurira kuti vakataura navo vachida kuti vakete kusangana makazenge mangwa apa ndanga ndakubvunza biyangu kuti kuti ari kuya here kuzoketa audio racho ngarikuliso pachena Pamusoro nekuti nini ndakandikuziva nyaya iyi saka ndaida kubvunza kuti ndizive chokwadi chokwadi chamaitsvaka apa ndechei kunze kwokunge maiziva kuti amai ava basa ravo ndekuketa fodya varume venyu ndo vatsvaga munhu kuti akete fodya zvinoitika apa ndezvekuti nyaya yakataurika ndisipo saka handina information yandaiziva chinzwai amai chokwadi murume wenyu ndiye akasumuka kana akafamba kuenda kunobvunza amai avo achitaura nonyaya yekuketwa fodya murume wenyu ndiyo maifanira kubvunza kaini pamusoro amukadzi wakakadzwanyiwa zveshuwa kuda kuti mupindurwe naamai murume wenyu asumuka pamba penyu achienda kunotsvaga munhu handiti imi musingazivi mutemo pamba penyu unoti hakuna murume wenyu zvaanoita zvamusingazivi ndinozvo chibvunzai murume wenyu kuti ko mama aenda kunotsvaga kuna amai ava kuti vaite basa rekudya sei ndisingazivi nokuti hamugoneka kuenda kuno munhu atsvagwa
Mubvunzo wenyu ndiri kubvunza. Asi ndiri kuti ati pakataurika nyaya ipo vakatsvaga munhu, ini ndanga ndisipo, nandiri kuMount Darwin. Aifanira kubvunzwa pakati paamai avo vakatsvagwa nemurume wenyu aifanira kubvunzwa pamitumbi Kubvunzwa mubamenyi vamaifanira kubvunza inini kuti pavanhu vaviri avo anofanira kubvunza kuti zvafamba sei ndiani ndimadzibaba. saka kwamai avo makavabvunzirei? Madzibaba vangu ndakavabvunza ndokubva vandiudza madzibaba wakabuda waenda kubasa ndokubva ndachienda inini kuna madzimai avo vakafonerwa wacho ndopa ndakazoenda ndichida kunobvunza nyaya yefodya iyoyo inochenda chino chandakataura ini. Amai, munoziva here kuti inini kana musina kugutsikana nezvataurwa nemurume wenyu mukazenge makuenda kune munhu wekubvunza imhosva nokuti hamuna kugutsikana nemurume wenyu chaiye wamaifanira kunge achikuudzai chokwadi atsvaga mukadzi makuchine kutsvaga mukadzi kuratidza kuti mupfungwa menyu hazvina kuzara zvakwana aiwa baba pane chinoitika manje ndekuti pane nyaya dzinenge dzabhoitika aiwa amai munongura asiye bhatike padare nhosva aitambirwe sepreti yesadza ngatiregai ndichipedzisa ndinokunzwirai isisi nokuti hamusiri makapara mhosva munhu akapara mhosva akaripanapa akanyarana akutokunzwirai isisi ndosaka ada kupindira madii kuti tichipedza nyaya yamai ngavadaire zvavo baba havachadaira ka mubvunzo wokupedzisira amai maziva imimi kuti baba vangu ndatsvaga musikana wokuita fodya makazoenda kuti sori here hongu ndakaenda vaisirei mombe dzavo mbiri baba. We are very fair. Yes. maenda kunoita sori yei zvakaitika ndezvekuti ayapera maenda kunoita sori yechii yekupopotana kwandakaita namadzimai avo. Alright, chamari ndakuisira mombe mbiri kasi maisira ndaisa mombe mbiri unorima fodya hapana ndisina kana kutorima namundu anasisina saka ndikatingomirira nguva yekuketawo fodya nokuti unogona kuita fodya takungokuiswa muna mei mombe yekutanga mombe yake muisire 250 hauna chiemero mombe mbiri hauna muisire nyari kontenti nadzo sachimuisirai 4 hauna chimova 4 muisire mombe mbiri kuseka ndaona nari guilty ari kushaya zvokupiri mumisa end of May mombe imwe chete mumupongo wekuti afemo wanzwa washamani mukadzi wako hapana chakangoitiko acheka kuti zvakaona kuti hapana chakaitika tikudhira nemessage apo wapunyuka nenyaya yemessage otherwise pamba sina nyaya audio ndo yazokupa kuti pane nyaya ndaikuudza ndikomana chaisa argument yekuti munotaura aiwa kwete handida kuenza ini ndada kubvunza hangu baba kuti hazvaikwanisika here kuti muridzi wenyaya wacho aripo apo kure apa mukadzi wacho mukadzi wamadzibaba hazvina kuipa dare rine rinokupai fairness ndinokusunungurai kuti musa 15 munouya kasi judgment mombe mbiri inoramba yakastenda kusvika ati gutsa zvaakutaura tinonzwisisa kuti ari kuti chii mukadzi wako anouya kasi pane chinji handisina kufarira uyu murume uyu aziva kuti mukadzi akauya zvaanoburitsa mukanwa mako mundogona kunzwa kesi abva awisa audio tisati akunaiwa heresu asi uyu auya na230 akusvikopinda zvakuti mudzimai wangu afarwa nemvura hapana justice baba kugara mese uziva kuti nhasi kunodare atokubikira madi kubuda mese taipedza musa 15 panomisirai mombe mbiri unoya musa 15 chamane mukadzi wako tigarise nyaya nyaya ndekuti muwirira nemugare zvakanaka haisi nyaya yekuti uwane mombe mbiri nyaya ndekuti pane justice here apa waripirwa mhosva yako here zvinofadza uye izvo iye atambirere mhosva saka muna musa 15 tambofanoisa mbiri achibhadhara 1 muna May kasi waine mukadzi wako tipedze nyaya zvakanaka